Ayo vanhu veZANU-PF tinyarei unoenda kumusha ukoko unotengera vanhu mabhaketi, wotanga kupa vanhu mabhaketi vanhu vari kumusha, wodzoka kunoko wotonyora news kuti vanhu vari kufara vari kuti Idi ngasvike 2030. Vanhu vapi? Vanhu vari kumusha. Why imimi pemunovhoterwa muchingowina kumusha chete? Kumusha chete ndo kune vanhu chete. Vanhu vari kumusha motaura kuti hanzi vati Idi ngasvike 2030. Vanenge vachizvitaura pai kunge vatambidzamo zvimabhaketi zvimune muchivapa zvezvi zvinoita mari zvimabhaketi zvimune muchivapa zvezvi. Imimi vanhu vacho vari kumusha imimi futi mungwarewo futi muri kutengesa nyika nekuda bhaketi. Bhaketi rinoita mari. Munoziva here zvimabhaketi zvinoita mari zvimabhaketi zvimuri kutengesera nyika nazvezvi. Isusu vanhu vanenge vari kuHarare tichisafa tichikutumirai mari imi muchitengesa nyika uko tosafa futi tokutumirai mari motengesa nyika. Munombozori kuHarare kunoraramwa sei here muri kumusha uko muchingosekerera zvinhu zvisina nebasa rese. Idi ngasvike 2030, Idi ngasvike 2030. Ende vanhu vacho veZANU-PF futi ndiri kuona mutonyepera vanhu, muri kubirira vanhu, muri kunyepa. Zvangofanana nekuti chiproject chenje mune muchiti Idi ari kugadzira roundabout, Idi ari kugadzira roundabout, Idi asi kugadzira roundabout. But project yepa roundabout yakatosainwa kudhara Idi asati apresident. Ndoye muri kubhesa naye muchiti Idi 2030 because akagadzira maroad, akagadzira maroad mazhinji akatosainwa kudhara, yangatogara ari muplan achidotogadzirwa kudhara. Idi wacho ngaasiye kuita president muto nyangwe ndimukatondita president penditori panapa maroad yanongogadzirwa because inenge iri project yenyika. Semu neungoti kana Zimbabwe ine chikwereti chaikakwereta kudhara Idi akasvika ari president anongosvika chimbonzi nyika yako ine chikwereti ndiani uchibhadhara because chiri chikwereti chenyika. Imi busy kuti nyepera kunoko. Saka isi takatonyanyompusa zvekutoti isi mune muchitondo unonge isi tiri matsaga nditi. Aiwa, musatengese nyika nekuda kwemabhaketi vanhu vemuZimbabwe. Please, musatengese nyika nekuda kwemabhaketi. Zvimabhaketi zvine zvemari. Ofisi zvimabhaketi zvacho vanenge vasinotombozvitenga futi zvimabhaketi izvo. Zvimabhaketi vanotozvitorera vanhu pabhodha uko. Zvinhu zvizhinji zvimune muchipihwa zvimwe zvacho zvatoexpire, zvimwe zvacho zvinotorera vanhu pamabhodha. Vouya vachikupai iko koita kunge hanzi president vari kukudai muchitengesa nyika nekuda kwezvinhu zvisina basa rese. Musatitsamwisa vanhu vari kumusha imi. Pana kana zvimuri kutoita kumusha uko hatitokutumire. Ende inini ndiriseni kumusha handina kana chinhu chatumira because ndikutoona kuti vanhu vekumusha imi ndimi vanhu vari kutengesa nyika, vanhu vari kuHarare tichisafa nenhamo kunoko muchingoti Idi 2030, Idi 2030. Iwewe Idi wacho futi iwewe 2030 yacho hanzi unotoionera pawachi ende hautosvike 2030 because ini ndiriseni totodhiniwa nevanhu handitokufarire because chimbonyatsota kana isi toitoonekana neasekuru vedu vakatoenda kuhondo but havana kana chava nacho. Iwewe tuvana twako wakatotipinza mabasa twese izvozvo vakutonzi general calling, general vanhu. Saka uroti vamwe vese havafunge vana vako iwo ndo vanofunga chete iwewe. Ndozvezvikureva. Ndozvezvikureva kuti iwo ndo unonyanyofunga. Tatombonzwa nhasi futi uchitaura uchiti pasocial media vanhu vepasocial media vapi? Tisu vanhu vepasocial media unonge uchitaura. Iwo hauna kana one chinja wakatitengera makamera usiri unototitengera. Saka utiudze zvekutaura because zvinhu zvetinotodya uzoti tazoona kupi. Zvemunyati yedu zvetichiti hatikontrole iwe, kontrola vana vako, nyika isi yako. Kuda kuchinja Zimbabwe kuita game park nyika yemhuka iwo because iwe mutongero wako kuita ndowechimhuka kaiwo. Wada kutotichinja isusu kuti tikuteerere Idi iwe. Hatiteerere zvinhu zvisina nebasa rese izvi. Hatiteerere. Ende tichatoramba tichitsomana musocial media moma hatichatoteerere. Indiriseni zvangu handichateerere chinhu chinonzi ZANU-PF. ZANU-PF ndakatoivenga to the last because inini muupenyu hwangu haina kana chayakanditira. Ende ini handikwire zvemabhazi izvezvi ndikaudzwa kuti hanzi kwira bhazi tinokupa chikeni ndopenga. Chikeni ndogona kutenga machikeni in 5. Ndiri 1. Because ndotsvaga mari zvemunyati yangu but handitsvage mari nekupiwa newe Idi. Handina mari idzodzi dzeZANU-PF handitambire zvangu. Ndotsvaga mari zvemunyati yangu zvezera rangu ndo mari dzendinotsvaga. Kwete dzekuzopiwa neZANU-PF. Ndotomirira kuti hanzi ndopiwa mari neZANU-PF. Ende ZANU-PF yacho iwe futi ndoiri kupa vanhu madrugs.